Vedare ndadzoka zvekare nerimwe voice note pavoice note iro randakatumidzirwa navanzvadzi vedu avo vari kuti mumhuri mavo hanzi mune urombwa. So this is the other part of the voice note iro ravakanditumidzira. So toto vanotokuudzai kuti pari kuda kudai vanorwadziwa nazvo, but zvinhu zvekuti wakatopinda mazviri, asi wapinda mazviri nanhasi wachirimo because wanenge wachiziva. Mukomana achi 2015 wakaboosta bamnina wangu, ndopa wakabva ndopa wakanyanya kutanga kuita mazimari ipapo. 2015 wakaboosta zvekuti pakafa mumwe hanzvadzi yangu, mwana wamwe bamnina wangu andiri kutaura wandakambogara nawo, first born yawo ndiye akafa afa panguva iyoyo. Akaita accident nemota yawo, pavanhu vese vakanga varimo mukombi imomo. Uyu iye ndiega akangofa, akangopwanyika musoro paatofira ipapo. Vanhu vese hapanani akakuwara, panani akaita seiye ndiye aidrive, ndobva afa. Ndopa wakabva watanga kutoboosta wakavhura mashopu izvo, so ane mabhizinesi zvokuti mukawaona munoramba kuti ihama dzedu dzekuti wane mari. Vanhu vanotongoziva kuti zvokuti kana takaenda kumba kuti takatogara pamba, unotoona vanhu vanenge vachitotizeza vachitotitya kuti uyu ane mari dzake, makada kudai so newana wacho makawakanganisa, uyu ane mari dzake anokukanganisai. But pamari yese yavainayo iyoyo havabatsire vanhu, kana kuti vanoshandidzana nehama vanongoita zvezvekungoti wakashanda naye havatomupe mari yakawanda, vanenge vachitongoita zvezvekuti vanomudzvanyirira, kana kuti mabhizinesi acho kuti vafunga kuti vanopa hama kana kuti hawana munhu wavanotombobatsira. Vanonzi futi vanoshandisa mumwe mukomana wekupedzesera mumba mavo futi, iye vanotomushandisa zvokuti havatombowirirane. Vanoti wakamboda kuti wawirirane naye, but kwakazofa iye hanzvadzi yangu wandiri kutaura, wakafa 2015 iye. Uyu ndiye aifanira kufa, asi mbuya wakabva watomuudza kuti ibva usadrive kombi ya because waitoshandira iyo. Sorry nekutaura zita. Ndokumbira kuti musazotaure, munozondihaidhirawo vandataura zita apo kana muchizosenda nyaya yangu. Waitotaura kuti usadrive kombi yake, siya. Wachingosiya sanhasi, mangwana ndopakabva pato ichibva yaita accident, ichibva yatouraya munhu, ndozvakabva zvaitika izvozvo. Saka munoona kuti tese vanhu tinotozviziva. Pakuzoromba kwako wakaita iwo wakazoparadzana nenyaya yekuti vamwe vese wakabva wazoramba mishonga iyo wakati hatichadi, but wese wane mishonga mukomana havambozese. Vamwe vacho wakazoromba nawo wakazoenda futi wakanoromba futi, waromba kudaro waita basa rekuti pawakanga wachitanga kuromba waitora pendi remukadzi wacho wachienda naro kudanga usiku everyday, wachitenderera nemoto nependi remukadzi wacho. Wakatobhadhara last year but wani bamnini wavo kumba kwananatezvara wacho. Mukadzi wacho aenda unotaura kuti ndizvo zvavanga vachiita, sei ndozvavanga vachiita. Wanotora pendi rangu vachitenderera naro, ndobva wachinja iko zvino zvavanenge vachiita. Vanongoti wakatora mishonga nhasi, havanhu vekutoti havatombozezi because mbuya wangu havazezi mishonga mukomanasha. Kana kuroya vanonzi vanoroya mheno, zvekuti isusuwo kuti munhu kana wakagara unombozvibvunza kuti zveshuwa here kuti vanoroya kana kuti vanoita sei, nekuti unenge uri ari munhu wekuti anenge ari padhuze newe. Saka kuti unyatsozvibhilivha chaizvo zvinonetsa, but nehama dzavo hapana hama dzambuya wangu dzinosvika pamba pavo, hakuna. Kana takatogara totoziva kuti unogona kumuka makuseni uchiona pane machira eredhi, pane tsono, pane iwo mbuya watongozvijaira kuti hama dzavo, because pawakazorambwa nasekuru wakabva wazoenda kumba kwavo ndokwatakazonogara, wakabva wanowaka pavo wachibva wazoti nekukura kwevana wachibva wazowawakira chichi. Saka mawatori inharaunda yekuti nitori yakazara dzinza ravo idzinza hombe chairo, but ndiwatori breadwinner mbuya wangu mufamily mavo.
asi wane utsinye umwe usingamboite kune hama dzavo. Hapana hama yavo yavanobatsira mukomanashi, hapana. Vanototi wakatonzwa kuti pari kudiwa kana kuti munhu anenge achida kubatsirwa iri hama yavo, vanotomutransferya kuna avo bamunini vanoda kuziva kuti vanowirirana navo, ndo vanototi enda ikoko unopiwa. But vane mombe dzakawandisa, mombe dzavainadzo, mombe dzambuya wangu izvozvi. So pandakabva ikoko ndakakubva muna August, dzanga dziripo 75 dzambuya wangu chete dzisina mumwe munhu mukati, dziri dzavo chete chete, dziri 75. Ukatarisa kuti pamombe idzodzo mawandira dzakaita, last year wanga wakatengesa 13 last year. Vanosvika panguva yekutoti havatomboziva kuti ingani mombe dzavo dzinenge dzirimo. Wakatengesa mari yacho havamboishandisi, hatimboziva kuti vanenge vachiitisei, inenge ichienda kupi, hatimbonyatsonzwisisa. Wakarara nawo kana kuti wakarara every day vanenge vachichema usiku vachingorotomuka. Every day unogona kuwamutsa kana ka2 kana ka3 vachingochema, vachivhumuka usiku vachichema, vachibatwa nemadzikirira. Ndo upenyu hwavanotorarama ihwo. Totoziva kuti ukaona bvuma utorara nawo hazvitomboita. Vanoziva mushonga zvisingaiti mbuya wangu. Avo hama dzavo dzese dzinototi vanoroya, hapana munhu anombovada vanhu vese vanototi vanoroya, kusanganisira nevana wavo futi. Vamwe vana wavo vanototi wakatogara unovati munoroya, nenyaya iyoyo yekuti pamwe kuti hatizonyatsozvinzwisisa zvedu. But avo bamunini vekuzvara chirema, vandiri kutaura kuzvara zvirema, wakatoita vana wavo 4 wakanga wakateedzana, wakangoremara, wakazotodzamara pakutosvika pakuudza kuti amai mukundiroya. Saka wachibva wazowapumha, wakawapumha uroyi vari 2 nemumwe munin'ina wavo achivaudza kuti aha mukundiroya. Ndobva vatomboendesana kwamambo, ndokuzozvara vana vasvinuka wakazoitawo ivo bamunini wavo. Then tete wangu inini wakaita vana 6, wese vana wavo vaipera kufa. Wakaita 6 wakateedzana 6 wese. Pa6 ipapo wanga wachingoti wakaita mwana wofa, akaita mwana waitozvara wobva afa, achizvara achifa, achizvara achifa, kuzodzamara kutoti wanga wasingachatosvike futi pamba pana mbuya. Wakatomboita 3 years vasina kumbosvika pamba pambuya, wakangozvigarira. Nanhasi havo havawirirane nawo nenyaya iyoyo yekuti vanotoziva kuti pane mbuya ndo vanonzi ndo vaizvikonzeresa. Bhozi mbuya hanzi vaiti handidi kuti urorwe nemurume wako iyeye wauinaye. Waita vana wavo 6. Apa ava tete vai vanonzi pamishonga yese yanga yakatorwawo futi nasekuru wakanga wakaombererwa kuti varegere kuroorwa, ndozvavanga wakaitwa futi izvozvo. Saka wakanga waenda pakati kuti mbuya hatizoziva kuti zvaibva kuna mbuya here zvokuzvara vana vachifa, kana kuti zvaibva kuna sekuru, nekuti vanonzi ivo tete kutaura kwavo vanoti sekuru wakavaudza kuti mwana wangu haufanire kuroorwa, wakavatora wakaenda navo mubedroom wavo mandambokuudza imia kuti makanga musina flow musina chii, wakavagezesa mishonga, wakati handisi kuda kuti uroorwe, wakamhenesa wakavaitaita nemishonga, wakati ndiwe mukadzi wezvinhu zvangu. Kana sekuru pawakatofa, wakatosvika pakuzotofa, wakazofa 2010 sekuru wangu, ndopawakafa. Asi wakatofa usingatozive murume wacho nawatete wangu. Tete wangu inyaya yekungotiwo anotomboshinga neminamato, but wakazotunga watambura kuti waone mwana, wakazozvara vana 3 wakomana 2 ne1 musikana, ndo wakazozvara iwawo. But wazvara iwawo last year futi baba wakandobva ushayikirwa futi nemumwe mwana, so hakutoramba futi. Kana chiri chirwere cheshuga mufamily medu chazara mudzinza redu, rakatozara chirwere cheshuga. Munhu kungodai anotonza nechirwere cheshuga, kungodai nechirwere cheshuga. Vana vasikana havaroorwi. Sekuru wangu wakazoita mumwe womusikana, wakazoita nemumwe mukadzi wavo akazouya. Hapana anobvisirwa pfuma,
ukatoona bvisirwa pfuma mheno kuti chinenge chimbori chii chinenge chaitika. Hapana akambobvisirwa pfuma. Sitete wangu wandototaura iko zvinonzi waane makore watoroorwa but hakuna kana pfuma yakambouya, asi wangoriko zvavo kumba kwavo. Kana mumwe wachona uyu musikana mudiki wandikutaura akazoitwa nemumwe mukadzi akanga azotorwa nasekuru wangu, hapana anombobvisirwa pfuma. Vanhu vanongoenda wongonogara. Hapana kana mombe inonongedzerwa mudanga kuti iyo imombe yabva kuna nhingi iyo uye ndeyepfuma. Hakuna zvinhu zvakadaro. Wese wari kungopera vanhu kungoenda mahara kungogara. Saka family yachonaka yakaoma. Avo bamunini wangu vamwe vachona ivavo vanodaidzira kuti vana vangu ndiwo wega wani, ende havambotauri vachizeza. Kana ukatoudza kuti mune mushonga vanototaura wadaire, vanongoramba wakanyarara. Chero vanhu vakati tafamba takubate havambodairi, vanotoramba zvavo wakanyarara bhozi vanotoziva kuti vatori nayo mishonga yachona. Kana vakagara-gara vanotogona kutoti koimimi chero makandiudza kuti ndine mushonga muchandiitei. Hamuna kana chamunombokwanisa kuita, ende vana vangu mucharamba muchivaombera. Mucharamba muchivaombera because ndiwo wani ndakavagadzirira upfumi hwavo. Mushonga mbuya vanotaura kuti n'anga yavo iri kuMozambique, because ukabvunza mbuya pamwe pachona kana izosiwo mbuya wakura. Saka vanoti wakambogara wanombozvitaura kuti kuti uyu ane mushonga uyu wakavarairwa zvozotanda. Handichingotaurawo but vanenge vatotaura vanoti n'anga yavo iri kuMozambique. Pane pamwe pacho last year but vani pavangoita zvokungobirwa mari, kungodai mbavha dzauya, kungodai mbavha dzauya. Mbuya waitonditi uyu dai atogona kuti aidzokera kun'anga yake amuudze pamwe hameno zvaari kukanganisa, because akasatodaro zviite hazvimbofambi zvakanaka nekuti ari kunyanya kubirwa akadzokera. Because kubva ipapo pavaitotaura kudaro havana kuzombobirwa futi, asi vaitouya vachingotorerwa mari vachitorerwa chii nematsotsi. Asi iwo mbuya wakatotaura kuti dai anga adzokera kun'anga yake. Wakagara unozonzwa vana kuti pamwe pacho vanogona kutanga kutotaura inini kuti iwe unoziva kuti iwewe zita rako rakanyoreswa here kunonzi kupi kune n'anga yachona. Ndozvavanondiudza mbuya. Asi wakada kuzovabvunzisisa vanobva vati ndandichingonyepa. Kana kuti wakatokuudza nhasi mangwana unokurambira vanotokuudza kuti handizvizive izvozvo zvauri kutaura ndezvako. Vanonzi wakabika doro 2020 pawakabika doro iwo bamunini wangu achibva wanyora mazita. Hanzi papa nen'anga vanodaidza hama dzedu dzakawanda. Panga pangoriwo nevamwewo vanga vangoripo but hama dzedu dzanga dziripo pangori netu chete. Hanzvadzi yangu wemudumbu kozoitawo vamwewo havo but vanga vakawanda ipapo vanga vasiri. Hama hanzi vaiti wakatamba vanhu vachitamba doro riye, iwo wobva wanzi nyorai mazita evanhu ehama dzako dzauchiri kunyatsorangarira. Wobva watanga kutonyora. Hanzi wainyora wakagara wonyora achinzi kana wazofunga vamwe pamwe vamwe wacho unogona kuvakanganwa. Kana wafunga unonyora uchikanda muhari imomo mukahari kavo. Hanzi kahari kai kakachererwa ikoko kwakanga waitira but pakanga pasiri pamba pavo. Kana parise pamba pavo ukatopinda pamba pavo ukaona kana dzvinyu richifamba mumba havabvume kuti uriuraye. Vanokuudza kuti aiwa usauraye dzvinyu iroro, risiye rakadaro. Saka unotosvika kuzwa kuti chii. Unoona vachiritinhira mumba. Chero chaunenge wangosvika ukaona chichitofamba ipapo. Paripo pamwe pandakatomboona chinyavada vanobva vati siya usauraye. Ukada kutora chekuurayisa unobva wanzi siya usambouraye, chisiya hako chifambe. Wobva wachitinhira mumba. Uchiziva kuti munhu chaari kutinhira mumba ichi ari kuda kumbonyatsochiti sei. Saka unonyatsoona kuti kuromba kwachonaka. Pane mumwe futi mwana wabamunini wangu wandaitaurawo wekutedzana na baba wangu uye
akatonorombawo, wakaenda unoromba wari 4 last year, wakanoromba bhozi kwatinobva kunoitwa nezvegold. Saka iyo wakavhura kagomba kavo wachibva watoenda wachinoromba, wanoromba kudaro papasina kana time wakabva watowana mari, wakabva watobata 20,000 vasina kana time ba bata 20,000. N'anga yavo iye yanga yakavaudzawo kuti kana mati mari yamuchatanga kuwana munofanira kuuya nayo kunoku, mouya nayo mondipa inenge isiri yenyu mari iyoyo. Iwo pawakabata 20,000 wakabva wafurirana kuti ngatiidyei mari iyoyo, havana kuzofunga kudzokera kune n'anga iye. Saka vatongoishandisa wakabva waisheyana vaidya vari 4 pahu4 hwavo ipapo pane 1 wekwedu nevamwe wanga wakangosiyanawo. N'anga iye akati tikuda mari yedu. Saka unotoona kuti zvinhu zvacho mukomana ashi zvakaoma. Ringori dzinza remushonga yega yega, vanhu vacho havambozezi kana kutora mushonga kana zvikanzi kuda kubhadharwa. Handizive kuti vanhu unombofungei. Kana ukaudzwa kuti ngatifambei, vanoita basa rekuti vakagara navo vanokudzai kuti muri kungoita zvinhu zvisina basa. Kana mafamba matibata munotiudza tokufambirai tinzwe kuti chii chiri kunetsa. Wakada kuzoti wati saka ngatifambei ka because kwatiri kufamba tiri kunzwa kuti muita sei, tiri kunzwa kuti mudzinza medu mune mushonga. Iwo anobva wati mukundiudza kuti hanzi mune mushonga kuita sei. Urombe hwenyu hapana mushonga utomborimo urombe hwenyu nekuti hamuna kudzidza ndozvaunobva waita izvozvo. Asi unotonyatsoona kuti upenyu hwacho hunenge hwakatooma mukomana ashi. Hazvisi umbonzi zvinototangira pamunhu wani, but tese kugara kwatakatoita totozivana kuti awane mushonga yakati, awane mushonga yakati wese. Hapana asinombotora mushonga kunze kwehwani chete wanambotaura last born andotoitawo kutogara une mukadzi, kutogara kwekuti andoshingirira akatowana mari, anotoita urombe chaihwo kuti magirlfriend hayaperi. Iyo last born yebaba nababa, wakadzi wake hawaperi, anoita wakadzi hobho. Zvitoti mukadzi wake wanaye iyeye akashinga nenyaya yekuti iyo anenge achingoti akangobata mari yake, mari haichengete mhuri. Nguva zhinji kunzwa kutoti kana ane kamari kashoma shoma ndopaanozochengeta mhuri. Paripo pamwe pakanga akunzi ndipo pakanga akunzi ijana rake rekufa, achibva arwa nedombo, angoti achifamba panzi ndakangonzwa kutemwa nedombo pagumbo apa. Gumbo rakatanga kuona mukomana ashi richibuda honye rake rekuti mbuya vanoti wakaona chinhu chiri chakaipa chichida kuitika kana wachichiziva vanobva watotaura kuti ita so. Wakagara mbuya wakamboignora achingomusiya akadaro asingachafambi asingachaiti sei. Wakutonzi ngariende unodamburwa, bhozi raibuda honye gumbo iroro. Wachingofamba bamunini wachingonzwa kuti ndiye mukoma wacho arikuda kuvauraya, ndiye mukoma wacho arikuda kuvauraya. Ndizvo vaingonzwa izvozvo. Wachibva wazoti ndoita sei, ndopa wakazofamba mbuya, ndopa wakazogara pasina mbuya wachivaudza kuti iwewe ita sei, ita so kuti gumbo rako ripore. Mbuya ndozvawakazoita. Wachibva watoudzwa nambuya waye gumbo riye richibva ratopora zvazvatoita, harina kuzoenderera mberi nekurwadza. Zvabva izvozvo ndobva wati futi iwo bamunini wavo bva wanzi wachibva kumusha ndobva watumirwa matsotsi. Wakasvika wakamhanyiswa nematsotsi, wakamhanyiswa wakazongoponera mudzimba dzevanhu. Rakire kungotiwo iwo anomboita mukadzi wacho anonamata kwete mbijani. Mukadzi wacho nabamunini wavo hawawirirani, iwo bamunini vamwe nemushonga yavo yakawandisa hawatombowirirani. Ndopo wakazosvika kumba wakugara wakuita zve zvataitaura kuti ndinorota bamunini wangu wane mapanga chichi. Ndozvawakanga wakuita wachitovarota, waitovaona vachiuya vanzi vaida kutondibaya, wachitovaona dzimwe nguva wakagara. Wakamboita nguva wakatogara usina kuenda kubasa uri kumba wakagara.
vachiwaona vachiuya vachida kuvabaya. Ndipo wakazofonera futi mbuya wakati amai ndo zviri kuitika, zvikanzi nambuya ita so umudze zvakati wachibva watozviita zveshuwa zvazvatopera. Ipapo wanga wakurwara bamnini, wanga wakunzwa musoro, wanga usingapori. Mbuya wakagara nawo wanotozvitaura kuti apa ita so, kana ukawaudza chaunowaudza unokuudza kuti ita so, ukatozviita izvozvo unotoona zvichitokushandira. Kozoita ndine mumwe munin'ina wangu last born yemumba medu, mukomanasha, nemumwe wacho waanoteedzana naye. Iyeye akati uyu last born yemumba medu hanzi akanetsana nemumwe wake waanoteedzana naye, bhozi ini ndandisipo panguva yawakanetsana iyo. Zvinhu izvozvo zvakaitika mai manje because last year ndipo pakanga akuzorwara mumwe wake mombe kwaari uyewe. Saka hanzi vanetsana vaitana kuti uchazviona. Uyu munin'ina wangu mumwe mulast born yemumba medu uyu haanyatsonzwisisika kuti chii, anenge anotoshandiswa bhozi patinofamba tinonzi mbuya wanda zvinhu zvawanda warikuda kutsvaga munhu wekuita sei, wekuzvisira, ndo zvinotaurwa izvozvo. Saka uyu mumwe munin'ina wangu nofunga pamwe kuti ndiye arikuda kusiyirwa here zvinhu zviya kana kuti chii, handiziwe. Saka hanzi wanetsana kudaro bhozi maitiro anoitawo iye hameno. Wanetsana kudaro nemumwe wake vaitana kuti uchazviona. Uyu mumwe uye ndobva atanga kurwara. Mumwe munin'ina wangu wari wateedzani kudaro, mombe wacho achibva arwara aiti maskati anenge asingarwari manheru, aibuda mapundu, mamwe mapundu anenge akazara miri wese. Wakungoshaya kuziva kuti chii, amboenda kumadoctors anoongororwa zvese, ari kunzi hatisi kumboona problem, bhozi masikati aibva atonyura zvokuti aisatooneka, usiku asingarara achichema nekukwenya achingorwara. Mbuya waendobva watanga futi kutaura kuti uyu ari kurwara chichi, wakanetsana nemumwe wake. Mbuya wanoita zvokuhandira nevamwe, ndozvavanoita. Obva hanzi akanetsana nemumwe wake, saka chii, zvikanzi hameno akaitana kuti uchazviona. Uyu bamnini ubva wanoti da kukurowa, da kuti utaure chokwadi, wakamuita sei mumwe wako. Uyu munin'ina wangu last born uye ndopa akati uyu ndakapiwa mushonga nambuya, ndakanzi gezesa imbwa, akagezesa kakutu. Ndobva hanzi ndakanzi gezesa imbwa umisire mutii, vataisa mushonga watakaisa nambuya mutii make, vatamupa achibva amwa. Kanti mukupaona mbuya waikuwabvunza vawaramba wakati handizviziwe. Uyu mumwe munin'ina wangu endobva achirohwa manje nabamunenzi, taura zvese zvamakaita, makamuita sei, hanzi akamugezesera kambwa takamuisira mutii mushonga. Saka ndobva amwa, taida kuti aite senge imbwa iye yange kanga chingogarawo kachirwara kachiita mapundu miri wese, kachiita sei, hanzi ndo zvatakamuita. Saka iwewe chii chawakanga uchigadzira pane mumwe wako, zvikanzi ndozvataita ndaudzwa nambuya, zvikanzi saka zvinopera sei, bhozi bamunini kuna mbuya kuye manje akusvikike. Mbuya wanenge wachitobva waramba, plus mbuya wanobva wati wakangoudzwa, wanobva wati mandinanga uroi, ndopa akarohwa. Zvikanzi enda unotaurirana nambuya wako mumugadzire kuti apore. Apa mari yange yambobuda mukomanasha achingorapiswa sezvisiri kupera. Ndopa akabva aendeswa kumusha achibva asvika bvanzi pakangosvika zvatopera. Nofunga kuti wanga wazotaurirana here kuti ngatiite so here, kana kuti mbuya wakabva wangofana kungozviita wega zvinhu zvachona zvichibva zvatopera kwaari iye munin'ina wangu anga achirwara uyu. Then pane uyu inini nyaya dzacho dzakawandisa mukomanasha. Anogona kuti iye munin'ina wangu akagara andokudza kuti uchazviona.
izvozvo muromo wekutoti uchazviona ende for sure unotoziva kuti unotozviona, unotowana chaunosangana nacho chete ukatonoanisana naye achitokuudza kuti uchazviona wobva watoziva zvako kuti pane chauchasangana nacho. Kana kuti ukanesana naye une mwana zvezve anokwanisa kukuudza kuti manjida kukadya kamwana kako ikako, ndozvaanoita izvozvo. Ukada kuzoti wagara naye umuti iwe chii chinombonyatsoitika pauri, iye anobva ati ini handizive kuti chii chinoitika, kana kuti anongokuudza kuti hapana chinoitika. Iye aiti hanzi ndakambodzvuriswa muduri nambuya ndisina kupfeka, uri usiku ndisina kupfeka pendi, wakanditi dzvura uite sei hamene zvakaudzwa kuti aitiswe futi nambuya. Pamwe kuti kuda kuti ndiye achasiyirwa here uzveuroyi kana kuti ndiye achaita sei hatitombozive. Mukomana chidzinza redu rakaoma nenyaya yemushonga, vanhu vacho hatitombotyi kana kutora mushonga. Vanhu vanenge vachingoromba vasingatombozisi kana kutora mushonga. Because tikatarisa kuona kuti washoma vanotoverengeka vanenge vasina mushonga. Kana usitorina mushonga hapana chaunenge utombori nacho, unotombofungawo zvekutoti regai ndichirombe. Senge inini hangu ndototenda chirongwa chenyu chamunotaura ndichinzwa vanhu vanenge vakaromba, vanenge vakaita sei. Ndini mumwe wevamwe ndaitofunga kuti ndaneta zvekutoshandiswa, ndichingofamba ndichibata vanhu vachinzwa vanondishandisa. Ndaitozviudza kuti inini ndoda kuromba, but nekuzoteerera chirongwa chenyu handakazoona kuti hazvibatsire kuti nhasi ndakaromba ndinoenjoya, but panguva yandinozoti nekufamba kwenguva zvozonditambudza kana kuzonditambudzira mhuri. Ndizvo zvinhu zvandinozongofunga futi izvozvo. Ndakabva ndatozvisiya ndakati Mwari vanozondibatsira zvavo kana nguva yangu yakwana, Mwari vachandirangarira. Because ndaitofungawo izvozvo zvekutoti ini ndoda kuromba, ndopfungwa yanga yangosara chete mandiri. Ndaingozviudza kuti ndoda kutoromba ende ndandatone time, ndandiri padiki pasina kuti ndakazotsanga hangoteerera ndichinzwa zvirongwa zvenyu zvamune muchitaura, vanhu vachiuya vachitaura kuti ndakaromba ndakazodai, ndakaromba iko zvino ndakaurayirwa vana, kana kuti ndakaromba iko zvinezvi ndakaurayisa hama. Ndozve zvimwe zvinhu zvazondidzora pakuti pfungwa dzangu dzakazofunga kuti hakuna chinhu chinokunda Mwari, zviri nani kuti ndingogare ndakadaro. Asi ndini mumwe wevamwe vaitoti ndinotoromba. Dai kutaura kunoko ndisina kumbotsvaga rubatsiro, kana kuti pamwe dai ndazouya ndichida kutsvaga rubatsiro ndichitotaura kuti ndakatoromba kare, pamwe ndozvandaitozokwanisa kuita. But iko zvinezvi ndakatodzidza, ndakazviudza kuti handirombe nekuda kwekuti handidi kudeura ropa revamwe vanhu. But kare ndaitozviona ndisati ndanzwa matambudziko vanenge vakaromba, ndaitofungidzira kuti pamwe kutoromba ndiyo solution yega inotopedza zvese. Ndozvinhu zvandaitofunga izvozvo. But nekubatsirikana kunenge uchizoita vanhu nekutsvaga rubatsiro nechichi, ndozvandatozviona kuti kuromba kuya hakubatsire chinhu. Pari zvinezvi kana ndisisina hangu mwoyo wekuti ndinoromba, asi dzinza redu mukomana asvika rakaoma. Apa ndangotaura zvemumba mana baba vedu, kuzoti vamwe vacho nabhozi kune vamwe waenda ndichitaura kuti ana sekuru vangu vakaberekwa vari 2 mumba mavo chichi. But ikoko futi kutori nezvimwewo zvitoriko zvokutoanda zvekutosaidzirana, kutongoti munhu atodai otofa, kungodai vanhu mafire avanenge vachingoita vanenge vachingofa zvisina kana tsarukano, vachingofa. Kusanganisira naye obamino wangu vamwe ava vane mari avo vanoita izvozvo kuti wakagara vanoenda vachinovaunganidza wese vachida kuona, ubva kuti toda kuti tionane, hatizive manje kuti sei wachidaro. Vanoti wakagara woenda oti ndoda kukuona imese kune vamwe wemufemi wedzinza rachona, unoenda kwakanotangira dzinza wosvika wobva wati unganai musi wakati ndoda kukuona imese, wowapa mari woita sei. Kana yari mapati wotoita mapati wachiti ndoda kuona wese, toda kuti tionane tese kuti takawanda sei, ndoda kukuonai. Unozongonzwa kuti kwafiwa kwadai
kwadai senge ipapapa kana iri nguva yekunaya mukomana achi tinenge tichida kusvika kuzeza chaiko uzi munhu ukwanisa kungorohwa nemheni otofa kungodai unokwanisa kana kungoita sei tinoti tichitongogara tiri vanhu vanenge vachitozvisvikirira kuti toita sei uzi nhasi izvozvi so tamboita zviri nani pakuti ukasafutiwawo zvakanaka ukatoti unotofanira kutoti ukada kunzwa kuti kwauda kutofiwa ukaudza mbuya kuti tazodai mbuya ndovanotomboita vachiti itai so ndo mararamiro atinongoita iwayo but tinenge tichingozisa kutoti pamwe pacho unogona kungomuka wakatofana tinogona kumuka ukaita sei kana ukatorwara zvisina tsarukano unenge wakutoudza mbuya ndikurwara mbuya vanokwanisa kukuudza kuti ita so kuti zviite sei ita so kuti upore kana kuti ita so kuti udai ndozvavanoita mbuya zvakaoma mukomana ashe ndo nyaya yavo yanguwo iyoyi hameno kana pane chamunenge muchida kunyatsozwisisa munokwanisa kundibvunza zvenyu ndiri free kukuudza izvese zvamunenge muchida kunzwisisa. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu. Kana kuri kunzi munenge muine mibvunzo iyo yamunenge muinayo, please do not hesitate kuti munouya kuinbox kwangu then mobva mangonyora mibvunzo yenyu yamunenge muinayo ndobva ndazoforwarda kwavari vahanzvadzi vedu ivavo. And I want to thank vamwe vahanzvadzi vedu avo vanopota vachinditumidzira ma voice notes even though some of them dzimwe nguva ndinenge ndiri busy ndisingakwanisi kuforwarda ma voice notes iwawo vachipa spiritual advice kunana Haidi. I just want to thank you my dear sister. So Vedare ndo voice note randakatumidzirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, zvakangoma hazvo vedu we.